Mese mukoma kuti. Hapana zise. Ah, not poor. Last time wakazi ngoda kubuditsira mushini ka ndakatadza kuzwisisa kuti wada kuedza kuti chii. Ah, ndirwadziwa mudara. Chii chikuitika? Ndakwara kuzaso. Wakaita sei? Eh? Chii chikuitika kuzaso? Ah. Ata mama ngirini dzinenge mhopo so. Oh. Sa ipapa ah, ndipa mawani. Kuda wacho havandijamutsowo zvangu ndakadapo. Osa kumashure kuzasi hakuna kumira mushe. Eh, hakuna kumira mushe. Hakuna. Mushonga wacho ndiri kutoushaya. Wakamira kuchipatara. Eh. Vakati chii? Wataura hanzi manhingirikini vanoti toti chikwe inhingirikini yekukanga usina kuita sei usina kudai usina kupfeka. Oh. Saka zvane time yakareba sei? Ndatone almost 2 months. Zvichibuda. Eh. Saka atori mawani. Ah, zvakaoma. Kuku akinaki ndakambonzwa kuti hanzi akinaki. Mashure eh. Kuakinaki hanzi kuka. Zvakatanga mumashure. Kuakinaki free mawani futi. Aiwa, ai zvanani. But anga ari mawani ka kuakinaki. Anga ari mawani. Anga ari mawani. Saka pakatoipa ka pacho. Ah. Because ndakatadza kunzwisisa musi waida kubuditsa mushini ndakati ko wakuta sei. Vanhu ngavandibatsirewo ndikukumbirawo. Kutokumbira. ZvaMwari tokumbirawo. Kana hembe ndakapfeka iyi ndakapiwa nevamwe vanhu. Upa pa mari yako yauri kupiwa kupera kwemwedzi wega wega uishandisei? Handi mari yacho inofanira kukurapisa here icho? Mari yacho havasati vandipa, vanondipa musi wa 15. But inobuda. Eh, vanobudisa. Unoitisei mari iyi? Ndoyana ndatenga mumwe mushonga wandakatenga uyo. Asi handisi kuona kachubu kacho. Kanda mari? Akukaita that's $15 chete. Ubva warapwa? Eh. Ah, saka pakaipa kacho. Hazvina kumira mushe. Zvoroti kukanga usukanga? Handina mukadzi wandasangana naye kana almost 4 months ichi. Handina wandasangana naye. Handikanyepi pamberi paMwari. Chimbotiudza history yacho. Chii chakaitika kuti uzosvika pakuzvipinza mawana akadai so? Ini handisi kuziva kuti mukadzi akandizadza chirwere ichochi ndiani. Ndozvinhu zviri paground. But Joreza tichikura isusu mazera edu taikuziva uchinzi Joreza the life cutter. Zvaimboreve chii? Yainzi life cutter. Vaireva kuti anodambura upenyu hwevanhu. Inzwi shuwa idambure. Aiwa, haana asikadamburi haakani. Na ndiko kwabva zita racho kacho. Joe the life cutter. Joreza the life cutter. Maya mudara. Maya. Ah, Joe. Atokuziya kai. Andikutaura. Zvekutodaro aiwa, Joe tokuziya. Uchioni kaudziro here pauri kunzi Joe the life cutter. Joreza. Ah, motaura chokwadi. Umaingobhoga zvakadaro. Ah, ngobhoga zvakadaro. Ah, ngodaro. Munhu wese wamasangana naye ngobhoga. Ah, ngobhoga chete. Asi mamusikatewi, mamusikacheuke. Ah, kana kawani asi pazozondisvitsa hazvina kumira mushe. Saka ndokumbira vari mhiriyo vandibatsire. Ndokumbirawo ndibatsirwe chete. Clinton unomira neni. Yeah, amira tigadzire zvinhu zvachona because ndazonyatsonzwisisa pai pai handakunyatsonzwisisa ndanda kutovhunduka kuti ndipi yandakuitirwa because Wakati chaji ichi. Ah, zvanzi kumira mushe. Ah, zvanzi kumira mushe. Saka iko kamushonga kacho kawataura ikaka ndiko karingodiwa chete. Hapana zvimwe zviri kudiwa. Mapiritsi. Nechifuti. Nebhandi. Bhandi? Bhandi. Ndatokumbira bhandi mune mumwe munhu. Alright. Chete. Chete. Hapana. Ipapa ndikurara kutoilet. Aiwa, bvisa roja kana, aiwa, imba unayo. Hayi, zvekurara kutoya zizvi, imba unayo, haiwa. Izvi zvazvako izvi. Because unokwanisa kungoburitsa roja kakugara mumba mako. Muri right ipapo. Uku zvekuzasi uku ndozvatingatoona kuti panga angakwanise kukubatsirawo here. Ndizvozvo. Ndikuya hapo. Handizvozvo. Pane zvimwe zvauri kutaura here cho? Kana une Kumbiro kana kune hama dzangu kana neche, vandibatsirewo, vandibatsirewo ndikwanise kuwana accommodation chete. Ndowana tokumbirawo. Mawani jo, uri pamawani. Haa, zvakaoma, unogona kuzviitira pupu wega, tsvina chai. Ndo zvikuitika. Hey. Unogona kuzviitira tsvina wega. Handichaziva kuti chachi, saka ndakuenda kuchipatara. Ndozvo zvandokumbirawo, ndozvo zvandokumbira chete. Ha, zvinoita bojo, handika? Ndazvinzwa. Zvinoita, usanyanyotya zvako stereki. Otherwise mushonga unawo zvako uri kumboshandisa, ndika, so far? Ndanchimwa. Alright. Kana kuhospital chaiko ndotozikanwa kuti mbichani. Usamire chete iwe. Waiziva. Matablets handimiri. Handimiri. Alright, iri bo, Mr Joe. Sharp. Ipo.